kumatenga kunotsaurwa zveutsvene waMwari kumatenga kumatenga kunotsaurwa zveumambo waMwari. Hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah, kudzaishe. Right guys, tegai vamwe zvokuzonzi kwai recap ndo zvandisingadi, zvokuitwa recap ndo zvandisingadi. Tegai vamwe kozonzi recap, nyaya yaya inenge yafamba guys, yaenda kwayaenda nonzi recap. Kumana uyu ndiri kutora ku nayocheri prince varoterera maoko ndikadai vodai ndokutaza kuti vakangwara vanoona kana ndokutaza kuti asi blind anoona. Koi mwana uyu ingoita wantikisa shuwa munhu arisendera message ndizvemafanizika tobvotaura naye izvozvi soti mira ndipedze ndokufonera izvozvi. Akati ewo inonda kusenda message kuti ndiri kufona in 5 minutes yatika kawani ini nhamba dzakada kuseva nesingadi kufona kuramba ndichiseva chifoni charemegwa nekuseva manhamba idzo. Have reached the voicemail live service of mwana uyu asi serious. Mwana uyu anenge atobva online. Atobva online mwana uyu. Obva online machemero anga achiita. Abva online. Anyway, kana abva online hapana chakaipa. Regai tiinde kune nyaya update yema voice notes ana tiinde kuplayera yema voice notes achazoya yake rimwe day and hapana zvatingaita. Right. Update on taku weku kwamtare anditika. Saka mwanasikana wedu uyu Shalom wepaBotswana uyu takawirana pano kuti ngainde achinogara nemwana iye akabvuma nditi Shalom akazofuma wochinja mangwana akati iye akwanisi kuenda mwedzi uno sokutaura kwanga mboita pano kuti mwedzi ukapera ndochinda kunogara nenataku kwanzi nokuti ndine 13 days ndapinda pabasa pandiri. Hanzi ndine 13 days ndapinda pabasa pandiri anditi saka zvandine 13 days ndapinda pabasa pandiri saka kuti ndibude and mari yacho asati yawana because kunodiwa anzi kunodiwa ningirikiri kunodiwa anzi kunodiwa covid test inoita 500 pula covid test 500 pula kana kwaita 500 pula then kozoita iye anokora 700 saka aiti zvoma madhezi ashanda hapana mari inobuda saka aiti anozobuda pomwedzi unotevera pera kwemwedzi handiti saka ndangoti chamwari rongai zvinhu zvenyu tione right apa meanwhile mai vacho vataku vaya vakaenda kuchipatara
ivo kwavari vari kurapiwa vakapiwa mainjection vanga vakuvara mukati vapiwa mainjection vakarapwa vari kurapiwa Mtaku vakaenda naye kuchipatara chikati hatirapi mwana uyu pasina doctor's report anomaona saka kwaidiwa doctor's report saka kwadiwa doctor's report kudaro chitegai timunzwe maaudios angu andaitaura nawo tinzwe kuti vanotaura kuti kudi ava ndiva masipera sei ini ndini chete ndarapwa kuchipatara zvandaita kadhi rangu randanga ndinaro ndaishandisa last year ranga risingaiti kuti ndishandise nekuti ranga rine police report ndakatomborohwa nemurume saka kurohwa kwandakaita nyaya chakaite police report tikaenda kumapurisa ndikazi nditore medical report ndakazongoperera pakuti hama dzemurume dzakazotongoti hazvizonyatsoita saka chimusiya akadaro saka medical report haina kuzobuda kwadoctor saka pendaenda nhasi kujeneral hospital nekadhi rangu ndabva ndabvunzwa kuti kadhi ranyu rakanyorwa kai kuti rine mapurisa mukati saka madi kuti muone kurapwa ndopendazoende kuona kuti process yacho yange yakareba saka ndabva ndaende kuprivate kupopulation ndokwanandorapwa saka information yawo yaanonyora kutsanangura kwendaya ndichiita hawabvumi nemapapers awo chandinopiwa ine receipt yekurapwa kwendaita saka ndine mainjection andiri kubayiwa 3 nhasi ndoro ndabayiwa 1 rakatikwa iro mangwana ndinobayiwa zvirimwe repiri kuswera mangwana ndakunobayiwa rimwe retatu then kuseri kwacho kune matablets akanyorwawo nemari endabhadhara matablets endapiwa ndoyanda kusenderewa asi vari kuti iwo pawandisikana wanditi chest yenyu ine crack iripo saka ndakumbokupai maantibiotic ari strong kuti mushandise michini mapedza kupa matablets iwo kuti mudzoke toona kuti ronda iro rinenge raomairwa rinenge raita sei. Right. Imbomira kufona msikana chimbomira kufona nichakufonera beki imbomira kufona. Right. Vapaita right. Panyaya yemukomana yatakunda mari yake ndatora yekurapiswa iripo panopamba mukomana wacho aripo panopamba nauya nesa ikoko kwendaenda ikoko nyaya yatakunda yanzi ipolice case takunda haakwanisi kuti arapwe nyaya yacho isina kuenda kumapurisa saka pane pendamboendawo ndichimbobvunzwawo kuti ko zvadii kuti tozoita izvo zvemapurisa munhu amborapwa saka mwendarifewa mwese ndaya ndichingonzi nyaya yenyu iyi ichatongobva iri kwayakatangira ikoko kuti mwana wenyu aone kurapwa hapana pemunokwanisa kuti mungarapwa private makanyarara nyaya iyi nekuti inyaya ine mapurisa mukati saka nayo inenge yakutongoti kapa ndeyekutongoti inenge yatoo police case moripota kuti mwana wenyu rwetsamba yakumapurisa saka ipapo ndo pandiremera pendasvika ndichidiscusawo nemwana kumba kuti saka toita sei nyaya iyi nekuti ini chandisingadi ngechekuti vabereki vazoziva kuti ini ndini ndasumudza nyaya iyi kana kuti zvaita sei sinzi handisitori ndaisumudza but unenge wakuzoitora sokuti ini ndini ndakonzeresa zvinhu izvi saka ndatoti regai ndidzorere mumaoko enyu tizwe kuti panofambiswa sei zvinoitwa sei kuti taku acho arapwe uye yoitwa sei nyaya yacho nekuti kune kwanga wambonditi kwanzi muende kunonzi kufamily kwazi family chii here ndakanga nekazita kacho kaandudza kujeneral hospital saka umweni watombofona ikoko ndambonzwa futi izvozvo kuti still kana akanyaya nemunhu iyeye ishu yake kana isingori natsamba yemapurisa mukati hatikwanisi kurapa mwana iyeye eostate akutosunga mai vacho nekuti hamungayi kurapise mwana iyeye ane nhau dzakaita so muchinyararire saka ndangoti ndozvidzosera mumaoko mwenyu ndochinzwa nemi kuti munondibatsira sei panyaya yataku asi ini ndarapwa ndasarwa nemainjection 2 andinoda kuti ndiende kunobaya mangwana nekuswera mangwana ndobva ndapedzisa. right. Kupanza saka mimi muri kutya vabereki venyu musingatyi justice kuti mumirire vana venyu munomirira vana venyu ka vabereki imukachadhanza vabereki vanozoti kwandima musa mwana ko vana venyu rakanganiswa mai vanobvumbatira vana vavo mai vanobvumbatira ukwana dzavo zvokuti vabereki vato vamutsa vana ndezvavo vari kubatsirai nei vabereki vacho oright muri kuziva kuti mbuya venyu vaiziva nyaya mai venyu vaiziva nyaya but vakaitsika-tsika ikanyarara and then imoda kukavhiridza kuti pavana venyu hamwe muti vana vachafa chikuvengai pamwe breakthrough yeupenyu hwenyu kuti muzogara upenyu hwakanaka huri pavana ava but nenyaya yekuti manje munenge makuti rega ndimboiginwa because vabereki vangu zvakati ndosvika vabereki vangu vana ava vachafa kubatira chigumbu chisingaperi if there's a need yekuti paite police case go and report kuti muone report yacho nyaya yakatika kudhara but endai munoripota take mwana taku endai anoti anopa statement yake taku mopa police report moenda kunorapwa kuti vazoita follow nyaya yacho zvairi kana kuti vazodii zvava zvavo but munhu anenge arapwa itai izvozvo tanzi vabereki vati kudai vati kudii vaizviziva baba mai venyu vakavhiridza nyaya iyi vasukuru vachirepiwa nokuti vanga vari vana vavo vakaprotekta vana vavo kudarika vasukuru imimiwo do the same vana ava ndevenyu pamwe yambuko yenyu yevana
kuti muzogara zvakanaka iri pavana ivava. Onaita asingakuzivi pari patakanzwawo nyaya yatako tese takatwa mudumbu takarwadziwa svika pasi pekupedzisira kuti vana ava vakapindana nezvakadai vana vadiki makore acho kutorwadziwa kuita kunge pain kunge vana vedu chaivo chaivo. Ndosaka muri kuona tiri kuita zvatiri kuita zvitibatsire vana ava. Hazvirevi kuti nesu tiri mabhiliyoniya kana mamiliyoniya bati tinotora nyaya dzakafana idzi tiri vakadziwo mwoyo wekubereka unorwadza handimaona tobatsira patogona napo izvo zvitangomira kuti musikana auye. Musikana akauya firiji yekuti atenge kutengesa fishi yavepo, mari yake yebhizinesi yavepo yekuti atenge kuota. Sino takamubvunza kuti unoda kuitei noupenyu hwako kana kudzokera kumba, akati anoda kuita zvemabhero. Handitika accommodation yavo ine 2 rooms tinayo yavakapiwa neumwe wedu ari kuuk, iye agariko pamwe pacho panogara kuuk, akati gavagare for free, havabhadhari mvura, havabhadhari magetsi, havabhadhari chinhu, kungogara. Hamuna tikuvabatsira maplates ekutangisa imba, mibhedha yekutangisa imba yacho, mapoto zvese zvatovepo. Vanhu vari kuvatengera zvinhu zvinyuwani, tiri kuvatengera zvinhu zvinyuwani tichivapa. Anoona ndosaka ndati hamuzivi kuti ramangwana vana ava kuti tiwe mwoyo wekuda kuvabatsira kuti zviri kufamba sei. Pamwe ndimwe ari vakutozvikonzeresa idzi, pamwe ndo panenge paane breakthrough yenyu. Imi manje monzi makatya vabereki venyu muchitedza kuti muite the right thing. Meaning do the right thing, do the right thing for your kids. Hazvina basa vana hamuna kukudza vana, but vana vauya maoko menyuka, vana vari kuziva kuti muri mai, chivhumbatiraiwo vana, vhumbatsirai vana venyu, iwo kwana dzenyu dzivavhumbatirei. Alright. Tinotenda hangu amai nekundidzidzisa kwenyu kwamuri kuita. Dzimwe dzenguva kune kuri kusatoziva kune kuchitoitika muupenyu. Mufunge dambudziko rina iye Shalomu ari kubhoswa namusikana wayo harina kana kutombosiyana nekurarama kwandakaita. Zvinhu zvinotondirwadza zvokuti zvaitombondinetsa kuti ko munhu ndichanyatsoudzawo zvinhu zvinondinetsa pamwoyo pangu zvinonditambudza muupenyu ndinozviudzani. Mufunge ndakakura ndichitotambura vabereki varipo saizvozvi. Hatitowirirani ipopo, hationani, hatitombowirirani zvachose. Ende baba vangu chaivo vakasvika pakutondiudza kuti pandichafa iwo handidi kuona pano, ende iwo ndikanzwawo kuti wafa handiri ipapo. Saka zvinhu zvaitongondiremera muhana kusvika nanhasi ndichichaya kuti munhu wandinorevera zvinhu zvindiani. Hanzvadzi dzangu takaverwa tiri 8, vasikana 2, vasikomana 7, but vakomana 6. Apa vana vese ini nditori 1, handina kana munhu andowirirana naye pavana vese takaberekwa nawo. Ndinongotozvimirira ndiri ndega iye zvine vana vangu. Handina munhu anotombowirirana naye zvokuti kana dambudziko rikaita kana chii. Zvese zvandiita zvekushungurudzwa nemurume izvi hapana kana anozvimirira. Ende murume iye haana kubvisa kana sendi mufunge pawana 3 wandinawo, hapana kana mari yakanobvisa. Kushungurudzwa kwese zvitongopedza pakuchema misodzi. Ndapedza nditongonyarara, handina munhu wekuzviudza. Apa ndakutongofarawo kuti ndaane vanhu vanondishingisa nekundibatsira, nokuti kwese kuti kunyarara kwese kuna ndiri kuti saka ndotangira pai kwai kuri kutongotya kuti oraiti kana zvazonetsa ndovabereki vacho varipo, handina zvandingaita because handingagoni kutenga vamwe kana kuvachinja. Asi aiwa sezvo maapo kudai ndakunzwawo mwoyo wangu kufara nekundishingisa kundisimbisa kwemaakuita. Ini ndakuita saizvozvi sekuru wakamaita, nokuti ndakuziva kuti vanondivhumbamira vanondibatsira varipo. Chero izvozvi ndakutoka ndikadyawo sadza ndakukwanisa kurara hope. Kunze kunogona kana kuteedza ndakagara mufungi ndichinyatsofunga kuti saka upenyu hwangu humboita sei. Ndofunga kuti ndife ndoende kwamunogara kana ndikazviuraya ko vana vangu vanozoita sei. Asi zvinezvi ndava munhu akutosununguka mufunge kutonzwawo kufara kupombonokawo chaizvo kuti ndine vana vangu. Ende life yangu ndakutoona senge pane zvakutotoitika muupenyu zvandanga ndisina kana tarisiro nazvo, nokuti kutambura kwangu kwakangobva ndiri muudiki kusvika pandiri pane zvinezvi ndichingotambura hapana kana pendakamboti ndakagara upenyu hwakanaka. Saka ndinotenda hangu nekundisimbisa kwenyu. Ini mangwana ndakuita saizvozvo totora mwana ndoenda naye kupolisi ndiye ndichingokuudzai kuti zviri kufamba sei, zvine zvichikuitika tei tichingoonesana oenda kunorapwa maita basa. Magona makutaura samai manje, we are behind you 1000 times. Endai kupolisi munotaura nyaya ikupolisi, vabereki ndezvavo izvo ndezvavo vakararama upenyu hwavo vakapedza upenyu hwavo. Handiti muchivateerera muchiita zvavaida, but look at it right now. Handiti makunzi izvo usauye pamariro pangu, handina chekuita newe. Pavana vese avakafidwa kunzi musataura nauyuzvo handitika kuti utambure ko zvinezvi mukutambura but mune vabereki. But imini venyu vana right now vari kushayana noprotector because of the same vabereki. Munofunga kuti takwaizotambura here imi muna sekuru nambuya varipo. Handiti kudhara ingadi vakatora takuyi vakati ngauye kuno tigare naye, vana mbuya vanoda vasikuru vavo, but mai venyu vakatanga kuvenga vana vari vana vadiki. Hanomaona vachidziva nyaya dzachidzivharidzira, hamuna kana kuudzwa imimi. Vana vakafundiswa vakanyararawo hatomaona. So hapana nidze kuti munyengere vabereki avo. Each man for himself, God for us all. Imi itai life yenyu nevana venyu, ivo ngavararame zvavo. Mwari haasi womunhu wani, Mwari haapengi, hamuna wamakakanganisira. Handiti hamuna makakanganisira. Itai upenyu hwenyu kuti Mwari akuropafadzi here. Kana maripafadzwa rimwe zei muchavaona chichuri vachiuya. Handitika vabereki venyu ava kune vakatosvika mukutofa chekavasikatozani vabereki vavo. Vamwe varipo vabereki vavapenyu vakaramba vabereki vavo kuti ini nhanguka atiwirirani because aitofind out kuti mai vake ndivanomuroya. Handimona umwe ofind out baba vake ndivakamurepa
ari mwana mudiki baba nyakutumbura pakadaro ngatanzi vabereki vangu munhu akasvaka kuita cut ties akaita muvha unopenywa kuti tine vakawanda vakadaro vatinavo mugroup medu isusu handimaona saka musavhundusirwe itai the right thing, do the right. Vana vanga vachiona manje kuti mai vedu vanotida ngavachitanga kusunga kuti mai vedu zvavari kuita zvakufamba nesu andika ndakuudza ndingati mwari hamene kuti vanoshanda sei hatizivi okay not question kuti mwari anoshanda sei pamwe ndo pane breakthrough venyu pavana ivava kana mwana uyu akadzoka kuzimbabwe atinga kuita zvinhu zvake zvemabhero zvaanotoda kuita izvi munogona kujoina nemwana munenge marapiwa kana nditi munenge mapora makujoina nawo nemwana kwakutsvagirayo kana renyu bhero 1 ramunotanga makuita upenyu hwenyu wakufamba makunotora protection order baba vamundi kuona pamapenyu mukavasasvika pamapenyu kana kubuda mumba mausiya motsvaga pamwe nevana venyu handichika moshanyirana nevana venyu ava tuta kunani nashalomu imi muri pai muri uko nevana venyu 3 muchitawo zvemabhero enyu muchitawo zvenyu muri munogara mamutare munoziva kuti apa pane kone mari pati makazvitariswa neurwere mapiwa mapirisi kamakurapwaka kana mangopora masimba imini back mutrack makushandira vana venyu ngati mushandira vana venyu mainini ndoda kuti muzoti rimwe gore muti ndoda kutaura kuti ini ndakambobatsirwa ndisingatomboziva ndisandatomboona vandisingatombozivi handimaona vangopenga mupenyu wedu akachinja upenyu hwangu hamungavangotanzi munganzwai mutambura tomudzidza kushaya kudyawo nyama kana kudyawo bhinzi kana kudyawo zvinhu zvine mafuta just because no shayiwaiwo zviri common zvinoshayikwa nemunhu wese but muchiziva kuti aiwa kamwana vangu kabhizinesi kangu ndinako ndiri kudai vana vangu school fees ndadai izvezvi ndikida kubuda ndakadai so ndodzoka ndakadai ndoya neufu hwangu ndoya neusavi hwangu vana vodyawo kana ndine mari yangu totengawo huku tichidaro handimaona mogona tofuya kana idzo huku dzacho chaidzo mukatanga kutengesa saka is high time now muchingopedza treatment munenge mabvunza bhodhi nyita yose it's high time muchisumuka muchita bhinya manje chisiyai rabai vanhu vese havachina basa handika focus on your kids. Your priority are your kids right now. Handika tinenge tiripo isusu handika kutsigirai all the way hande ina zvetimbona tinosvika ku right. Saka ndaitaura namai zvandakudzai paya pandakudzai kuti sometimes vanhu kunenge kuri kusatoziva handimaona changamu yedu yakasiyana handimukunyatsa if you can just hear from this mom the way she was talking sandataura navo ndichivapindura kuti aiwa maini namudaro faitirai vana venyu she thought maybe she was doing the right thing havakwanisi kuexpose vabereki vanototya vabereki kuti mhuri zvakazodai vanga vasingadi kwavari ivo hazvisi normal kuti vabereki varipoterwe kana kuti vanabhuti varipoterwe ndo mentality yavakakura nayo remember kwati kukurira kunosiyana saka before we judge guys ngatitei tichiziva kuti kune vamwe vanhu vari exposed kuna social media kuna vamwe vanhu vakaexposwa ndika to town life kuna vamwe vanhu vakaexposwa to diasporan life animona kwete mumwe munhu akangozvarigwa mamutare kumusha koko akankurira mamutare kumusha koko haatozivi neharare haatozivi zvinhu anongori nementality zvinhu pawakakurira zvaizva zvinogara zvichaurwa kunzanzi chaunofidha mind yako ndozvo what is you become what you feed your mind ukagara uchifidha mind yako zvinhu zviri negative always you end up being negative iwe pachako chero panoita zvakanaka hauzvioni unenge uchingona negativity munona mai avakakura kumba kwavachidzwa mitemo yekumba kwayo kuti unoona zvinhu zvemufamily zvikaitika zvinokavhiridzwa hazvifambi kuzi kamwe nemanext door tinozosekwa tinozoitwa chichi ndo vangokura nethat mind iyoyo saka ndo zvavari kungodi kwakutanga kutaura naveko zvino ndichivaonesa kuti aiwaka hatidaro takudai utonyadzona kuti kusatoziva animaona kusatoziva the same way yagiribheto yopaketona tabva kutaura nayoyo nemumwe wedu watashara naye panapa unotonyadzona kuti kusatoziva guys havasana kutombojaja kana kuti kusatoziva munhu akakura musikana uyu wedu wepano padhayari zvangachiva totoda kubetserawo munhu akakura kumba kwachidzwa kunzi imba inoshingirigwa animaona imba inoshingirigwa imba haufangi kusiya zvinooma urimo haana basa shingirira chete iwewo unorohwa uripo kana wana warohwa bondo yatanga unongorohwa wotiza uzodzoka mba apora munhu handimaona ene murume harambi kuchi bonde chirakauya inenge ine maruva iwayo mablomu iwayo unongobvuma because murume wako handimaona ndo mentality akakura nayo achiudzwa ndo zvakakura achingove kwakabva munati upenyu hwake hwaingori hwokumusha akazongobuda kumusha nokupinda muBloemfontein kunoshandira munhu wemuBloemfontein nekubuda haana kumboita exposure yezvinhu zvakawanda kunzwa kuti ombofambawo achienda kupi achi haana andimazviona haana saka zvinhu zvokuti sometimes let's not judge vanhu vanenge vachitaura but let's see nekuvadzidzisa nekuti vaone kuti chii chinonzi life zvinhu zvachinja animaona zvinhu zvati hatichararame munguva dzanambuya nehanda dzekunzi wairohwa nemurume wechipondo uchinzi ndo zvinoita imba mwanangu dzokera ndo zvinoita imba mwanangu dzokera unorohwa uripo one kuti akanzisiya mwana ne3 days akasiya guys mungasiya mwana ne3 days imimi ndikubvunzei madiaries mungasiya mwana ne3 days akanzisiya mwana ne3 days akatosiya anoona kuti kusiyana kwacho kutori kusiyana kwatakatoita
handiti mazvona. Saka let's not judge vanhu avachi vanouya vachitaura vamwe kusatoziva. Ndachida kuti mungonzwa example yamai sezvinei the following day vakazofuma vakaenda kuchipatara naTaku handi vakanopiwa vakaenda kupolisi ndadzokerai kupolisi vakanopiwa affidavit rakanyorwa kunzi Taku arapwe. Handi maona vapiwa affidavit rakanzi Taku arapwe. Regai play I think vazoisa voice note. Ndobva vaenda kwadoctor kuningikiri kwadoctor wakamboenda kwakuya right. Vaenda kwadoctor kwavakamboenda kwakuya alright. Ndiri kutaura nemusikana namaybe anonditi kwazi ndichaona kana mwedzi wacho wapera kuti zvinoita here kuti ndiuye. Ndopandamubvunza ndichiti iwe uri ndichaona kuti zvinoita here kuti ndiuye. Ukatadza kuyewo unenge wautomisa mwana kuenda kuchikoro. Iwe unongozviziva kuti pandakagara kungogarawo zvekungoshinga kutoita sei hapana kumire zvakanaka. Saka nyaya yake yari kutaura kuti ndiri kutaura nekuti ndakachinja basa pandiri zvinezvi ndine 3 days ndiri pabasa ndakachinja basa pandaishandira nenyaya yekuti handisingapiwi mari. Saka iye zvinezvi pendiri pacho mwedzi ukapera kamari kenopiwa kacho handifungi kuti kamari kawo ndikakachinja kanondikwanira kuti ndizosvike kuZimbabwe ikoko. 2 chada kutorwa macovid test nene saka ndikazochinja kamari kacho kuisa kumavhesi kuti iite yebhazi ndogona kuti adzozosvika. Ndikati wadii kuvaudza simerisi wacho nyaya yacho kuti waona kuti vanozvifambisa sei nekuti ukangofunga izvozvo usina waudza haubatsiriki. Vaudze nokuti iwe ukazoda kuti kwazi ndaifunga kuuya muna Juni mauri kutaura unenge watodhira mwana wechikoro plus zvinhu zvinezvi zvisina kutozomire zvakanaka sokuti zvatomira newe kuti iwe uye kunoko. Ndo nyaya yari kutaura musikana. Shalom uyu anotambira Shalom anotambira 1.5 and asi kwakatenga basa iko zvinhu zvakatenga basa pakati pemwedzi. Saka ndopari kuti ndinopiwa ndikapiwa 700 pula covid test 500 ndambonyora post chibvunza kuti nai vari kuBotswana covid test imari ndiona ndichibvunzira. So ndikaona tataura chokwadi kuti ati covid test 500. Saka bhazi kubva kuBotswana kuenda kuZimbabwe rikunzi 300 pula. Hani muri kuona ndosaka anga chiti imagine ndikangoti ndisumuke mari yacho haikwane handimona because ndakatanga ndine hafu mwedzi ndiri pano antimazviona. Ndosaka ndisina kutora anga chiti ko edmi inga akatambira 1.5 say 1.5 ndiyo yanotambira but ati iye akatangira pahafu handimona manje basa pamba pari apa. Saka atanga pahafu achapuwa half pay 700 haizokwani kuti akwanise kuenda ku alright Mandlovu haizokwanisa kuti aende kwaari. Then vabva vazonditumira police report yaya anzi Taku aende kunorapwa yanyogwa nemapurisa vanyorerwa affidavit nemapurisa Taku arapiwe then vachizodzokera kumusha kwavo kunove ndo kwakaitikira zvese zvakaitikira izvi kuti kesi itange kuvhurwa panyuwani nokuti vatonzi regai ndiplay voice note. Asi taenda kupolisi asi zvawaita vangotisainira papepa rake remurikona rekutanga randasendera wasaina kuti arapwe chete. Saka nyaya wataura vati iwo nyaya yenyu inototangira kwayakanga yakaripotwa kwazi kunonzi kuguta urare ndoko munofanira kuti muende nenyaya yenyu iyoyi nokuti ndoko yakaripotwa ikatsikirirwa ikoko. Maenda ikokopo mosvika munotaura nyaya yenyu and then zvoonekwa kuti munhu iye akanga ari pajuri pakaripotwa nyaya inewana ndiani uye vakazoita sei nezvenyaya iyoyi ndozvawandiudza. Saka ndabva ndazoenda naye kundaende kunorapwa ndatienda futi paprivate nokuti kwai kusingaiti kuenda kuGeneral Hospital. Saka ndaenda naye ndo information yese ndo zvabuda matablets tobva tatenga asi nyaya hombe iri pana Taku iri kunzi ane maulcers estress ndo ari mudumu make uye makidneys ake ane maronda ndokutsanangura kwari kuchiita doctor because asikanwa. Saka ari kuti iwo maronda ainawo aya matablets awamupa after 5 days achaenda futi kucheck up achinoonekwa kuti maronda anenge ari kurecover here nokuti maronda acho over mudumbu mose nokuti paanga achibarwa achikanywa ainge achitoti munorwadza. Saka iye anga achitoti maronda ake anyanyisa nenyaya yestress achitobvunzwa kuti ko stress yeinayo ndei akatongoti nhe ndichitongofunga nezveupenyu. Saka atomuudza akati stress yainayo kana akaramba achitongofunga zvaari kuita izvi maronda aya haaponi. Saka anofanira kuti aregedze kufunga zvaari kuita uye akamboita chirwere chebioharzia. Saka weight yake ine infection ine matablets amwe tapiwa plus ane injection rabayiwa ndinokonzera kuti arapwe futi zveweight iyoyo yanzi weight yake ine infection uye pakudya itwazi pakudya ndikandokudya nekumedza pahuro pangu panoite maronda. Saka ndo zvaabayirwa injection izvozvo asi after 5 days next week Monday tiri kudzoka futi achinoenda kunoonekwa kuti maronda aya pakushandisa kwaari kuita mishonga iyi maronda aya anenge akuoma here. Asi nawo yanga achinyanya kutsanangura nawo kuti mwana uyu ane stress ainayo. Saka maulcers ake ndestress akaramba achifunga zvaari kuita izvi nekuenda kwenguva achapedzisira akuita bleeding because anenge akubudisa ropa anenge anyanya kuchera mudumbu imomo ndo zvabuda ikoko kwataku kuti aenda kuchipatara. Right.
anti mazvinzwiraka. That is the daughter's report yauya nhasi yaTaku. Taku mwana uyu mwana ari kushungurudzika. Inini hangu guys, mumwoyo wangu my heart goes out kuna Taku uyu mwana uyu ndiye wanda kunyatso kutofilira pain zvisingaiti anomuona, because doctor asvika akaita scan akati mudumbu make makazara maronda maulcers, asi maulcers akonzerwa nestress. Anza akatobvunzwa kuti unofungei, doctor achida kuzama kumukansela akati ndinofunga nezveupenyu anomuona, ende anzi kidney yake iwenitori nemaronda, saka anzi abaiwa majekiseni akapiwa mapills, akanzi adzoke after 5 days vazoona kuti zviri kurecover here, ari kurecover here. Kana asina anzi nokuti akaramba achifunga kudaro maronda aya anopedzisira azobleeda. Muiziva bleeding yemudumbu inimi guys kuti chii chinogona kuitika, saka anzi anopedzisira azobleeda handika. Saka vanditumira mapapers acho ese ekwadoctor, because ndakavati nini aiwa mari yabva kudialysis, I need to see all the paperwork. Saka mapaperwork matablets ese zvese vari kuita vachitumira avo mai vacho. Munhu ari honest, munhu ari very honest, vari kuita vachindiforwardira zvese. Even Taku wacho nhasi ndakwanisa kumuonawo, mwana mufunge mukomana mwana wechidikiwa zvotowisa tsitsi guys. So mwana uyu has been sick for quite some time, but no one noticed that, because aingori mwana aita kabvapo omuka oenda apo obvapo omuka oenda apo oga anga asina pekugara pari comfortable, chikafu chechi chaitomunetsa handiti mazviona. So ndosaka muchiona life yake mwana uyu munhu ari vulnerable to a lot of things handiti mazviona. So Taku is 16 years, Taku ane makore 16. Taku 16. So at least I'm so happy now, because the mother is now part of Taku's life. Taku na iye wakutanga kuti achisunungukawo nokuti aitoshaya kuti mai vangu havana love neni havandidi, nokuti maiwo vanga vachingogara vakavatawo pasi, vana ava vaingoona vachida vana vavo mumwoyo, but vaingoona sekuti ameno handizivi zvinenge zvichiitika mupfungwa dzevanhu kuti zvi handimoona. But at least mai acho ndafarira nechekuti kutaura kwandoita navo vakusimukawo vachikwanisa kufamba nemwana wavo handimoona, vachibhonda nemwana uya handiti mazviona vachidaro. Ende chandatoona pana mai ava naivo, she needs to move away from murume uyu handimoona, vanoda kumove away from murume vanogara naye uyu kuti vanotanga upenyu hwavo vari vega handimoona. Ndosaka ndakati aiwa nditomukwanisa kumbobatsira Taku uyu first ogara sake vari 2 handika, then pamberi apo tikazowanawo bhero rinenge rakachipa imi munoziva makonema mutare kwakutsvagiraiwo bhero renyu 1 motanga kudi kuita zvenyu mobudawo mumba memurume uyu handimoona, moendawo kwenyu because hazvishandi handimoona. Saka ndigaizi muri kuona kuti vanhu vakaremerwa. Why am I saying this? Tinokurumidza kujaja vanhu tisati taziva nyaya dzavo handimoona, tinenge tinokurumidza kujaja nekuseka handiti. So paunozoziva nyaya cheche zviri dhipa hauseki haujaji, unongoti Mwari dei manga mapindura mukati meupenyu hwavo mavaitirawo zvakanaka, nyasha dzamunopawo vamwe dei mavapawo nyasha idzodzo handimoona, because vanhu vanenge vasingatosivi. Kune vanhu vakaremerwa kunzoko guys, kune vanhu vakaremerwa. I'm still so surprised and shocked when I see people, vachiri kutukana nekubvarira nekuundura. Come on guys, kune vanhu vakaremerwa kunze uko, vakaremerwa vane zvinhu zvakakomba zvakarema chaizvo guys. It's high time semadzimai timbobatanawo, timbosumudziranawo semadzimai, timbomirawo pamwe chete semadzimai handimoona. Vakadzi vakaremerwa zvikuru kunyanya. Varume vanoti tinoenda kuno madoro ndokanga mwanamo dzangu handika, ndozodzoka mangwana ndodi ameno handimoona. But kazhinji mukadzi anenge achingori panzvimbo akangogara nevana achingoti achingochema ari panzvimbo. Saka muchiona vakadzi vakawanda vari vanoafectwa nedepression, vakadzi vakawanda vari vanoafectwa neyamunoti bipolar yacho iyoyo handiti mazviona, because ndo vakatakura zvakanyanyisa. Saka I think mazvionera kubva kuna mazvinzwira kubva kuna mai avo kuti itori family zvayo yakatobvanyanguka inoda kuti tivabatsira. We don't know this family tese guys, that's why I don't want to judge. That's why ndisiri kuda kuvharira madhozi mwana anonzi Takushu. I know kuti kune vanhu a lot of ladies vari panapa vanoti vanoziva mwana uyu Shalom, vakapinda nezvakapinda nazvo naShalom. But why I'm not interested in all that. We want to help Taku. Taku hana chaanoziva. So kunotori ne-black sheep of the family itoriko, mafamily ese ane black sheep of the family handiti, ende vana ava unga vagoni zvavanoita kunze uko handimoona. But mwana umwe hazofiri mhosva yeumwe mwana handiti maona, samai mwana haangazofiri mhosva yeumwe mwana handiti mazviona. Saka tikangomirawo neyekuti tibatsire. I know my ladies, you are here, vakakanyiwa nemusikana anonzi Shalom kuBotswana. Find it in your heart to forgive this girl. Ina handimuzive handika, because but tikati tiunze nyaya dzacho dzamaitirana kunhikiri kuBotswana kwenyu pano, we are closing doors for Taku, because people vabetseri vacho will say akabvanyanguka musikana uyu haangabatsiriki. Then we go back and look zvakare situation yaTaku uyu hani munoona, then mwoyo wobva wapisa futi kuti ini zvatombosvika munzeve dzangu zvinenge zvakutokushungurudza munhu every day hani munoona.
saka isusu for the sake of Taku ushu ndiye watiri kubatsira Taku kwete Shalom. Shalom takuda ngoti iye achigona kushanda agone kuzvibatsirawo iye nehanzvadzi yake ishi anditi chete ndofunga manzwisane maka yei team Botswana like vamwe vane nyaya dzavaindiudza kuseri ndisiri kuda kuti ndichikuedha because I thought about it very deep ndanzwa nyaya yese the full story and I was like no mari ndibatsirei I'm not gonna block makombororo emwanakomana watisingasivi ushu nekuda kwezvakaitwa nemusikana ushu ndofunga muri kundidzwisisa ipapo anditi maona saka guys life is too short and upenyu hwakaoma kunze uko so ndopatasvika nemwana uyu so iye Shalom wacho andisendera manherana ya message. Let me read a message yasenda manje it could be a message yake alright achiti ya maswera saying ndataura namama vakati vaenda kuhospital and arapwa so mwana anofanira mwana anofanira kunogara ini varungu wangu kana adzoka because murungu wakachanda anoti ashandiri ipapo ndipo pandinozoendawo kuZimbabwe I'm not sure tanzoka rini and ndikuda kuti amire kuenda and ndikuda kuti amire kuenda Takunda vacho apa zvikoro zvakuvhurwa hazvizoiti so anonogara mama vanopota vachinomuona ndozvandaronga namama ari kuti aronga namama kuti Mataku afanoenda kumba kwake anofanira kugara now ndisingazoti uyu wacho ari comfortable ega here kunogara ega I don't know I'll have to talk naye gaiti mufonere arara here timunzwe yes Shalom muri sei wedzera volume kakufoni yako taswera waswera sei right saka mama ndinotaura navo everyday vandiudza kuti vakabva Taku vakadidi vakanyoregwa kune mapurisa vakaenda vakadi right saka iwo ukati watiwo wataura navo vakati mukawirira Taku ngafanira nogara ega anobvuma here kufanira nogara ega mama wacho kuti vafanira onoita vachienda kunomuona sezvo ari kurwara ende apedze treatment yake osomotanga apedza treatment achienda hake kuchikoro even achigara kuna mama kana zvanani because nyaya iripo ndeyekudai soka nyaya yetreatment 1 2 Taku achiri kuda kumbobatsirwa mai vako ndataura navo at length vakandiudza zvakawanda handiti zvataugwa nadoctor so Taku kuti ave ari ega panguva ino Shalom atidi kunyeperana Taku ari vulnerable Taku akaita nguva yakareba mwana waye achita stress dzekufunga pasina munhu ari kuzvinotisa saka chandinotyira ndechekudai maronda aya akatakangoramba achifunga ari ega zvokuti akubleeda bleeding yemudumbu inogona kulead to something else handiona saka iwewe usati wauya kunoku murungu wako uri kuti iwe unoda kumirira kuti mari yako itange udaiti pane munhu ati anokwanisa kubhadharira mari yetransport yebhasi yekuti uzodzokera kuZimbabwe iwe wati covid test 500 rand aniti ende zvimwe zvinhu zvese nokuti iye Taku akwanisa kuti anotanga right now ukaramba uri Botswana anozonotora mubhedha wacho kuti uri pakati ndiani Taku cannot do all that zvotoda iwe maplace azvitumirwa kwauri iwe kuti usete up imba ndiwe unokwanisa kurongedza rumi Taku can't do all that saka ndizoti hapana here imwe arrangement yaunogona kuita kuti maybe Taku wacho handizivi kana uchiti iwe unoda kumbomira ototaura namama mudelay handiona vodelay kumenisa kuchikoro kwachona ozoindako kana vadisi zvo zviri kutanga nekuvhurwapo handiti ozoinda kana iwe wacho watouya maitoita sei because hapana imwe way ipevona ndichazi kuzi munhu andoshandira muindia anoshandira kunonzi Windhoek and murume ane vana vake 3 atongondisiya akati ndichadzoka ende handizivi kuti anodzoka rini alright wona iwe ukapiwa mari yecovid unoinda here panenge adzoka pacho ndinoenda because pane munhu ari kubvunza vana but if you give you mari yecovid do you go unoinda here kumba kwacho ndinoenda alright achanoenda because kumusiya ega kuti apinde mumba mwana agotanga kuti izvo agosati ndobika agosati ndovata ndoga ina handisi kuirana nazvo zvotoda iwe uripo iwe uchizati machira ndikugadzirisa apa ndadai chimba chedu chaacomfortable naiye wanosunguka sisi vake vari padhuze Taku ndakana zoti ari comfortable kana ari kwauri iwewe
ndicho chokwadi but hapana handisina chekuita kwezi kubaza kwandaishanda ndandisikatopiwawo mari ndaishandira musikwana yanga iri single mother saka kuti uzongoramba uchidza munhu munhu achiita izvezvi zvandina mari ndakazongotsvaga rimwe basa ndikatanga kushanda panapa musi wapeitira because iko zvino zvitakwangadzidza papi aibvunza kudanga mvura haiswa ndokudhuze nekuna mama ikoko saka if it means kuti tikati afana maybe kugara namama chimira kuti wodzokere kuZimbabwe afana kuvhura chinda padanga mvura ipapo anobvuma kusvika iwadzoka saka anovhuma ndozvinova ndichingotaura nawo akati handichazivo kuti amambofanira kugara naye kusvika ndauya achingoenda kuchikoro kwanga achienda saka ngachiinda kuningikiri pavo ndisingazizi kuti haazoabuswe here sezvo aimbotukwa nevamwe vana vamama wako mama wako vanogona here kugara pasine kana titaura nichitaura navo vasamuudze masvike kuti hausi mwana baba vediwe ndakambotaura nawo hangu mama wacho ubva musi wandakatanga kutaura nawo palaivhinya wakunzwisisa hawo zvomusvika okay right so tamirira tonzwa kwauri kuti fainawo maronge isusu kana ukangotaura kuti ndakwira ndatove mubhazi sisi ndakutenda kuZimbabwe futi uri mwana sisi wekuita sei kungoti sisi trade name zvaro sisi meli ndava mubhazi ndakuenda kuZimbabwe handitika ndatove isusu mari dzedze kutogadziswa uchitosvika iwewe right chinomba ndichinda kumba kwayo unoona zvese everything makiya ariko zvese everything zvangomirira iwewe tobva tatanga kuitawo totoita to start the ball rolling handiti alright saka ndonzwa newe woudza mochingondiupdate kuti zviri kufamba sei alright ndichataura nomungwana pingezi zvararawa varara ndizvozvo alright iri bo right hazina sisi wini can she collect money from Western Union in Botswana? I don't know. Tani mapepa here. I'm not sure. No kwenda kumushanoda. Problem ndeye kuti kuinda asina mari. This is another damaged family again. Muri kuona zvandokudza kuti zvinhu zvacho zvinorema. This is another damaged family that needs our intervention as well. We don't know them. Mwana akangoyawo pano padialysis akangotaura nyaya yake. Handika wini meni mukoma wangu ndichataura naye kuningikiri nechinangwa shumba tichataura naye tonzwa tanoti kudi ndichava connectisa nemwana wacho wini meni ndokukonnectai kuseri nemwana wacho totaura naye muchinzwa muchimubvunza imimi kuti anokwanisa here unotora then akati then momisira then osiya but the problem still is murungu vana vanosara navo vemuindia uyu muindia ashandiri ipapo idivorcee anoshandira kure iye ndiye anochengeta vana anonoona saka ipari kumuremerawo kuti asiye vana vari vega achiti ndakuenda kumusha anomunoona saka akati audze muindia tikuita emergency izvozvo muindia ari kubasa anomupa here mari yake vana vake vanosarana nemuindia muri kuona kuti pari triki muri kuona kuti pari triki ka aka muindia anoshandira kure kanzi kuvhinduku amene kokoko saka akati amuudza kuti ndakuda kuenda kwaita emergency kumba muindia yahana mukadzi vana vacho ndivari kuchengetwa naye Shalom andimaona angoita zvokudaro chete muindia achabudisa here mari kuti wakuenda kumusiyana wangu pasina munhu saka ndoita sendiri kubasa anomupa here cash because mutemo vanenge vachiti 3 months kanotice zvikuru kana usina mapepa kuBotswana kwamunozviziva kuti imi munhu unobatwa senhapwa handiti maona anoda kuenda so let's hear can help with paying for COVID test money when she's ready. Yes sisiwini I'll tell you kuti mangwana acho ndokukonnecta inaye ndichakonnecta 3-way kondo kuedha indomuedha then itonzwa hanzi simeli kune mafoni maigetu mahatsi kuno kuAfrica shamwani mari iyoyo yakakosha singaiti 4 days akutaura iyoyo yakatokosha singatoiti kuno kuAfrica sha usatombofana nzako nekudiaspora kuno kuAfrica shamwari vanhu vanoshandira 50 rand per day ufunge 100 rand per day unozovaonawo vachituka vanhu pamafacebook apa vachinyanya vachidini vanhu vari kuno kuAfrica kauzvibvunza kuti zvakaoma vazhinji kungosundana tichinda kunomira pamarobhots apo kunotsvaka ma50 rand nema100 rand per day ndo zviri kuno handitoona
ndo zviri kuno ufunge. Saka ukatoona watoshanda iyoyo mari iyoyo padhay inotokubatsira unotoida kwe 4 days iyoyo. Amene wanzi kubhotswa anoshanda kunzi kuvhindoko. Ndofunga ndiko kuNamibia kwacho unoshandira murume wacho. Mona. So guys, ngative irrational. Imimi muri kushandirwa nemusikana webasa. Musikana webasa uya padiaries aita nyaya yake madiaries ada kumabatsira. And then ndio arikusara nevana vako vahopo uri kubasa. Then boom, obatsirwa nemadiaries otiza woinda. Osiya vana vako vari vega. Iwo uri kune imwe nyika kana kuTanzania. Unodi, are you going to be happy? Let's be rational guys, let's be fair. Let's be fair. Ndo situation yari kai. Mulungu akari relax kuti vana vangu vane munhu. Anditi ozongonza kuti akatiza akasiya vana vaya. Tongoti ndiwe unodi. Ini kwari kubhoswa cha sister racho but kwai kunonzi kumutsile kwai kuchimutsile nandi sister racho asikubhoswa neko. Ngatomira Mulungu auya piwe mari yake then obuda zvakanaka ooneka. Kana achitsvaga munhu wokusiya ipapo osiya mwana ipapo. Achitsvaga munhu wokusiya osiya munhu ipapo. Right. Ndo second ningikiri yatanga tinayo nhasi the feedback ava varara vavaya vanga vachiti nyaya yake timbo vachike between. Atobuda pa online vaya. Anditi maona. So yeah guys, ndonyeta tinayo nhasi guys, ya overtake yatorwa ne panga pafanga kunge pakauya vave mashurugwi erudo but pazoita vazo vanga vane need yekuti chite agent live yacho saka tazongo scrub yaya off. Saka guys, muve nezuva neusiku wakanaka, muzurare murudo, tosangana mangwana nemusi Friday, tosangana nemusi Friday tiri ku confession. Anditi ku confession. Anditi maona. Right. Makomenza into kumaona guys. But muyodi inozosiyana manje nemafungireda anozosiyana. Indi nchingoona kuti hazviti if Tahu can still go to school for these few days ari pana mai vake. If she can go to school pana mai vake kuita tomorrow India yadzoke waite plan B nevana vake. Because anogona kuzviita yes of course but anovharirawo the next maZimbabwe anouya kushanda ipapo. Of which maZimbabwe akatekeshera nenyika kwese kwese vari kwaroda kushanda. Anomaona. So I think takokana chikosa kufanira kuchikoro ari pana mumzi wake it's good. Andika iye achidzoka osiyawo zvakanaka muri muIndia achitawo plan B yekuti vana vasarawo nemunhu. Kuitira kuti anozouyawo umwewo hapazoitiwo track record rakaipa remaZimbabweans. Anomaona. Azoitiwo track record rakaipa remaZimbabweans ndo zvaanoita. Pabasa pa zvakanaka kuitira the next person anouya. Because vanotoshanda muhobho kokure naBotswana kupi maZimbabweans wayo. Saka toda kuti pasarewo track record yakanaka kuitira anopindawo apindewo zvakanaka. Anomaona. So guys, morara zviripo antika tobasana zvakare nguva inotevera. If you feel like you want to bajura, you want to talk, antika please we are there, come. Antika tinawo hobo variko ma counselors, and I think with the pace that we are going to need more counselors because ma counselors esa tinawo pana right now umwe nemumwe ari busy, ari busy nevanhu vake zvekuti nditombonyara kuti naimisa kava kuita basa. Azvanetsa mai maponga, let's just do zvingoripo izvo zvinonetsa kana unyazotsvaga nekuzotsvagisa nekudii tinogona kutadza kubatsira vanhu toda kubatsira. Saka ngatingoita zvatoda kungoita izvo. Zvimwe nguva sometimes we need to ngoita mwoyo wana mai iwoyo ngoti ngatibatsirei. Zvakawanda tikada kutsvaga chokwadi we won't help anybody. Anditi maona. Saka yai mutauri pamberi apo chatozodawo varipo manhikiri. Tinozodawo mamwe macounselors vanokwanisa kupota vachitaurawo nevambozi with the rate that is there kuma WhatsApp kwedu. Things are not vakadzi vakaremerwa guys. Vanhu vakaremerwa zvachokuremerwa zviya chaizvo. Saka macounselors esatina upana paizvo zvivane vanhu two vavanenge vachidhila navo and it's kind of like a hard kwavariwo. But anyway, tingadi ndo zviripo anditika. So guys, mwari vakuitirai zvakanaka anditika
pray for me and I also pray for you. Handitika kuti nzira dzenyu dzivhurikewo, dzangu dzivhurikewo. Mwari vakuitirei zvakanaka guys. I love you ma.